Good evening, Zimbabwe. Bukanya Chiwenga, Wangwanjadzi chaiyo, I salute you. What you display is not weakness. It is a discipline, not lust, but loyalty, not secrecy, but honor. Zadamna mashoko ari kuda panguva ino achipraiza VP Kosano Chiwenga azvipere mushe. Aiwa kunyazoratidza kuti generally panguva ino aiwa zvavari kunyatsa kudisplaya panguva ino zviri kuinspire voruzhinji. Zvisarapinda mashoko anoda aita kubva panguva ine kunyange zvavo vamwe vachibatikana kana kurwadziwa, but zvazviri ndo zvazviri, but they must just appreciate zvakanaka zve zvangoitwa nevamwe kuti vasubscribe walike on the bell icon. Kirira mujata mudanyira achiti, in an age where power strips itself naked before the nation, you stand closed in restraint. Where others mistake office for license, you remember that muviri itembere yaMwari, not a playground for appetite. Let it be known, love that is righteous fears no daylight. Commitment that is clean needs no hiding. A man who respects his home conquers more than one who chases bodies. Dembire was never about excess. It was about Bono, Chiremera, Nemugano. Those who parade shame as freedom are not bold. They are empty drums, loud and hollow. To those who address morals in the name of power, history is watching. Ancestors are recording, and generations unborn will ask, vaive vatungamiri here kana vaive varanda veru chiva nenhafu? May Mwari our vadzimu harden your spines, clean your eyes, and starve the lust that feeds corruption. Let leadership be clothed again. Let dignity return to the nation. Mukanya Chiwenga, you are the people's choice to restore sanity upon our nation and to clothe us as a people, our dignity and honor. Viva nyika dzino. Ndo mashoko anouya panguva inoitwa nakirina mujati achipraiza generally. Kana yakomesa section medu mudza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko ake. Musawana subscribe or like, chiri on the bell icon.